Vanhu zvavaimbotaura kuti munyika yeZimbabwe hamuna opposition, munhu one anongomirira zvido zvevanhu ndiNelson Chamisa, zvazobuda pachena panapa. Zvazova in evident zvataona pathis SADC summit, nokuda kwokuti taona mamwe maleaders ese, vamwe vakomana vanozviti tinoopposa ED Mnangagwa, tiona ava vari kukuside kwaED Mnangagwa during the SADC summit. Sanapinda mashoko anobuda nyongwa panapa, ndobva subscribe, like, turn on the bell icon. Pane mapictures mazhinji anobuda, tiona vana Mwonzora, tiona vana Sengezo Tshabangu, vana Jacob Mafume varipo paSADC summit. Panapa pane nhau dzinobuda dzinyongwa panapa dzichinzi MDC President Douglas Mwonzora, flanked by the party secretary general Honorable Tapiwa, the national youth honorable chairperson Albert, at the official opening of the 44th SADC summit in Harare, second day. On this diplomatic move, they will present the party's position paper as regard to the whole deal. Anobva achitaura mashoko panapa Douglas Mwonzora achiti, "Today with my delegation I attended the opening ceremony of the 44th SADC Ordinary Summit. We continue to push for the free and fair elections, respect for the constitution, respect for the human rights, inclusive development and opposition to third termism." Panapa ari kuyataura mashoko ekuti aiwa, seopposition ticharamba tichienhanca kana tichiita kuti pave nemafree and credible elections, mahuman rights aiwa arege kuabusiwa. Panapa tiri kuona kuti vakomana ava, they are just saying for the sake of just saying, but kana kuri nhau yeexecution, zvakutaura kuti tichaita paine mafree and fair credible elections, hakuna zvakadaro. They've never mobilized kuti aiwa, ma2023 elections, they were flawed. Havana mbofambira nhau idzodzo. Izvezvi muzora nezuro Prince Sibanda chaiye akacapturwa nemapurisa SADC irimo, but they never said a word about it. Toona kuti these guys vanonge vachingotaura ngoti aiwa, we are the opposition, but they never execute their roles. Ndo vanhu pavanozobuda pachena vachiti aiwa, Nelson Chamisa ndiye munhu achazomirira Zimbabwe, ndiye achapinza Zimbabwe muKenani. Votidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, pinda comment section medu, sangano, subscribe, like and turn on the